nhasi tiri kufara nekuti tatsikwa neumambo pano paZim News TV. Umambo wanetsa nekuti huri kuramba uchingobuda mumapepanhau nenyaya dzakasiyana siyana, asi tati kuti umambo uyu tinzwisise kuti zvii zviri kumbotora nzvimbo kana kuti ndepapi pakanganisika kuti nhau dzeumambo dzirambe dziri mumapepa. Regai titsvage Headman Chigodora vauye vatitsanangurire kuti ndepapi nepapi pari kukanganisika pakufamba kweumambo mukati memba yavo. Ndovimba vazhinji mazuva apera makaona nhau yekuti vanga vari Chief Zimunya vakamiswa kunzi imbomirai pane zvino nezvino zvinenge zviri kunetsa kana zvisiri kufamba zvakanaka. Uyewo mazuva anga apfuurayo Headman Chigodora vaiva acting Headman Chigodora vakanga vamiswawo kuburikidza nemurume akanga abata umambo. Saka tiregai tivatsvage vatitsanangurire zvese izvi kuti zviko zviri kumbotora nzvimbo, chii chiri kuita kuti nhasi anenge anzi ndiye aripo amiswe pakaiswa mumwe omiswa. Saka vati nhasi nguva ndinayo, regai ndipfuure nepo ndikutsanangurirei. Saka pari zvino ndinoda kutora mukana uno kuti ndigamuchire Headman. Makasimba here Changamire? Tiripo makadini? Aiwa, tiri nani, tiri kunzwa udzirwa kanhasi takagarisana neumambo. Handitika. Aiwa, kana nini ndiri kunzwa udzirwa first time yangu yekupinda muofisi menyu kudai. Aiwa, tinotenda Changamire. Aiwa, titototi tisu takomborerwa tazivikanwa namambo vatsika muofisi medu. Handitika. Aiwa, zvinokuzwa. Aiwa, tinotenda Changamire. Kwakadii kwaMutare? Aiwa, kwaMutare kuchakanaka. Aiwa, tinotenda. Chakanaka, totyirawo kuno kuri sei nemabasa enyu? Tanga tangofa nechando asi mazuva anaya kunenge kwati itei zviri nani. Handitika. Aiwa, tinotenda. Hamuzochemi zvero kuti zuva rashata iri makuda zvechando. Changa chatinyanyira. Changa chatinyanyira. Aiwa, regai timbodzirwe. Ndizvozvo. Aiwa, tinotenda Changamire nekuti tsika kwamaita muzuva ranhasi. Vazhinji vane vachingobvunza kuti ko Headman arichiriko here? Headman vari kupi? Vamwe ndofunga mazuva apera vatanga kukuonai futi muchidzoka pamhepo. Mubvunzo mukuru wanga une vanhu vazhinji ndewekuti Headman vakadzoka here, vapa basa here, nekuti tapota tichivaona kuMatare. Okay, aiwa, pakanaka. Chekutanga ndingati handisati ndadzoka pachigaro. Ndizvozvo. Pari zvino zvandisati, asi zvandiri kuita ndezvekuti chimiro chiripo kubva kumira kwendakaita dare. Ndine vanhu vakawanda vari kufona ma WhatsApp calls, ma direct calls, vamwe vachiuya kwandiri vaine ma problems anenge ari kusanganisira emuma family issues. Saka zvandiri kuita ndakaona kuti kana vanhu vari kuuya kudai zviri nane kana kuti zvakakodzera kuti anenge ane dambudziko rake ndiye wauya kwandiri ane raramiro yekude kuti ndimuyambutse padambudziko rake. Saka ndinopindawo mukati menhau yake ndobatsirana naye, kana iri yefamily tounganidzana nefamily togara pasi toonesana. Kana taona kuti haisiri yefamily ine raramiro yekuti ndibombere mukati memadziHeadman edunhu iroro kana kuti madzimambo, ndinoendesa nyaya iyoyo yopinzwa mukati medare tobatsirana kugadzirisana kuitira kuti vanhu vagare zvakanaka. Alright. Aiwa, ndinovimba kuti pajeka Changamire kuti imhuri dzinenge dzaona zvakanaka kuti aiwa kuti matambudziko edu afambe, zvinenge zvichida kuti tibate Headman vachigodora. Saka takatarisana nenhau iyoyo, ndo zvimwe chete here futi nemumwe mumadzimambo matinenge tichikuonai muchibuda? Ichokwadi ichocho. Kutowa ndichitobuda mune madzimambo imomo kunga ndatodedzwa nevemhuri. Ndizvozvo. Wonditi uyai mundibatsirewo, mundigadzirisirewo nyaya yangu through nemagadzirisire emakanga muchiita vanenge vachiona pasocial media. Ndizvozvo. Saka vachinge vadaro ndinenge ndine raramiro iyoyo. Ndosvika mumaoko maHeadman ndomutsanangurira nyaya yangu chimiro chayo, mauriro andinenge ndaita. Kana anyari mambo ndomutsanangurira chimiro nedambudziko rinenge riripo. Anodaidza vanhu vaya
ndouyawo inini pazuva rinenge rakakodzera redare racho, then ndinopihwa mukana, kwete kuti ndini ndinenge ndiri kutonga, ndinenge ndatomirawo segurukota kana kuti semudare wamambo kana headman, tobatsirana kudzeya nyaya iyoyo. Tadzeya nyaya iyoyo, inini handina decision yandinopa, ndinozvisiya mumaoko maheadman kana kuti mwamambo, ndiye muridzi wevanhu anenge aona kuti nyaya iyi kuigadzirisa kwetaita inofanirwa kuti ipuwe judgment yakati, ndiye anopa judgment. Tiri ipapo Changamire, vanhu vazhinji ukazoenda mumacomments pamene muchibuda kumatare vanenge vachiti headman konei vasati vadzoka pabasa. Ndozviziva kuti kwaZimunya kune zvakawanda zviri kuitika panguva ino. Takaona kubva kumiswa kwaChangamire vakanga varipo nezvimwewo zvinenge zvichizoteera. Chii chiri kunetsa kuti headman vadzokere vatange kuita dare ravo pari zvino? Tingati chimiro chiripo, inini ndakamira panyaya dzeuheadman, ndakange ndakamira ndiri saacting, ndakange ndiri sara pavana semukomana mukuru mushure mekunga baba wangu washaika. Saka kumira kushaika kwakaita baba, ndakange ndakabata chigaro ndichimirira nguva yekuti pange pachisarudzwa mumwe anenge ari substantive. Saka nguva isati yakwana ndikuti ndimirire ari kupinda sasubstantive, chakandishamisa ndechekuti chief akaenda kunopinda, pakanga paina acting akanga aripo, akanobva pachipinzwa mumwe chief akaenda kunopinda ipapo, haana kuita nguva yekuti 2 weeks kana mwedzi, akabva angoti achipinda new office, new administration, achibva aenda kunoti maheadman takanga tiri 4, achibva aenda kunotimisa. Asi ndichizozvitarisa ndichiona, ndakaenda kunoona kuti mamwe maheadman 3 awa kungoitawo tsuro yarohwa negwenzi, asi munhu anga akatargetwa ndini. Nokuda kwekuti ndakazoona mamisirwo etakaitwa haana kunga akatitaurira kuti maakumira. Chaakangoita chete ngechekuti wakaenda pasocial media kwautanisha image yangu. Handina kukwanisa kumubvunza kuti zvafamba sei, makakundikana kuti taurira sei, mhuri yaungana here, pane wapo here. Ndakangoti anoregerai ndisiyane nazvo, nokuda kwekuti haana kuda kuuya kwandiri kana kundidaidza ichiti uya temu yako yapera, kana kuti iwewe uri kukanganisa zvakati, haana kukwanisa kunga achinditaurira izvozvo. Chaakangokwanisa chete ngechekungoenda pasocial media kwanditanisha image yangu, chibva ndangosiyana nazvo, ndikati aregerai ndisiyane naye, nokuda kwekuti handina chendamukanganisira, handina dambudziko randiinaro. Saka kwamuri headman achizokumisai, akanga asitorina zvikonzero zvinobatika here zvakuti munoti apapa zveshuwa ndakanga ndakakanganisawo? Handina kuwana chikonzero, nokuda kwekuti dai ndakanga ndine chikonzero paine zvendakakanganisa, waindidaidza for hearing, ndoenda ondibvunza wakanganisa chakati, ondipa warning kana kuti hausina raramiro yekunga uri pachigaro apa. Asi nokuda kwekuti ndakashayiwa chinhu chiri tangible chekuti ndamisirwa zvakati, asi chendakaona inini, chendakazongogutsikana zvangu nacho kuti ndo zvaiitira, ndechekuti zita rangu rakatrenda zvakanyanyisa pasocial media iye asati apa chigaro. Saka ndakangowa ndine pfungwa dzekuti uyu munhu uyu mamisire andiita iye achibva kupinda, zvinoende kuoreva kuti nedzimwe dzenguva wakutya kuti angashorwa nenyika, kuti headman Chigodora, wamwe wangu wakuti chief Chigodora, mambo Chigodora pasocial media, zvisiri izvo akafungidzira kuti maybe uchanditorera chigaro changu kana kuti uchashorwa nenyika. Saka akaenda kunondimisa. Tiri ipapo Changamire, ndanzwa muchitaura kuti makanga mapiwa chigaro, makasanobata samusara pavana. Umambo hwekwaChigodora hunofanira kufamba nenzira dzipi? Right. Ipo papo mauya zvakanaka. Tikange tiri panyaya yeumambo,
Ndegerai nditangire pane yeheadman ndizvozvo. asizi zakangofanana. Chekutanga pakanga paina substantive headman kana chief achinge afa panoende koiswa mwana wake mukomana mukuru, ndizvozvo. ndiye anoenda kuiswa ipapo, anenge achiekita kwenguva inenge yakatarwa. Ndizvozvo. Ari kuekita panguva inenge yakatarwa, panguva iyoyo mhuri inenge iri kuita organized kuti vaise mumwe munhu. Huri headman, huri umambo hunofamba nedzimba, uchifamba kubva paimba hombe, imba diki, uchidzika kusvikira mese munotenderera. Saka zvaifanirwa kuti zviitwe pandiri, zvaifanirwa kuti ndiri pauacting, mhuri yaifanirwa kugara pasi. Baba waacting headman aripo uyu vakashayika, mwana ndiye vakasara akabata chigaro. Saka pari zvinezvi taakuda kuti tiise mumwe. Toita sei headman hwakupinde muimba yaani, towirirana semhuri, inini wacho ndiripo. Handifarwi kuti nditsarwe kubudiswe kunze nekuda kwekuti ndaakubviswa pachigaro, handifarwi kurambirapo pachigaro ipapo nokuda kwekuti handisiri substantive, ndiri acting, ndakangobata chigaro kusvikira patsvagwa anofarwa kunga ari pachigaro. Then potsarwa anenge aripo, hozi headman hwakuenda pane uyu, wanzi hwakuenda pane uyu, towirirana sefamily. Madzishe tine mafamily trees. Ndizvozvo. Family tree yedu inonyorwa pasi, yanyorwa pasi potorwa poitwa mapepa. Tingati asati paitwa mapepa, tatsara munhu wedu toendesa kwa chief. Chief odaidza mhuri, mwawirirana here kuti ndizvo, toti tawirirana. Then chief unodaidza DA, DA unouya na chief, mhuri yakaunganazve, obvunzazve pamberi pemhuri, mawirirana here kuti uyu ndiye wakupinda pachigaro cheheadman. Mhuri yoti hongu tawirirana. Family tree yotorwa, yotorwa mafingerprints, atorwa mafingerprints ounzwa kuno kuheadquarters CID paMorris Depot, ovhetwa kuti haana criminal offense here. Akanga apedza kuvhetwa aoneka asina mhosva, mafingerprints anodzoka kwa DA. Adzoka kwa DA, DA unokudaidza, haasina raramiro kuchadaidza mhuri nokuda kwekuti takawirirana aripo. Chaapo chacho kuti mapapers ndiwo akuitwa, oti mapapers ako apasa. Pari zvinezvi zvetakuita ngezvekuti waakuende kogadzira nguva yekuti uunganidze vanhu. Ndogadzira zuva kana kuti anondipa date rekuti enda unounganidza vanhu musi wakati, then ndonounganidza vanhu, kana kuti iye anotaurira mambo kuti unganidza vanhu musi wakati, vanhu venharaunda voungana. Kana ndakarongeka ndichida kuti ndiite mabiko ekugadzwa kwandinenge ndiri kuitwa, ndogadzirira zvandinogadzirira zvekuti vanhu vatandare. Kunouya DA, kunouya mambo, kunogona kuuya futi minister nohumwe hutungamiri hunokwanise kuuya hurumende, local government. Then vauya vanoende kondigadza. Kana tichiti kugadza, kunenge kusiri kwekungotaura, vanenge vaine dare ratinoisa muhuro nerimwe badge ratinoisa pahomwe panapa. Anokupfekedza pamberi pevanhu, otaura kuti uyu ndiye waheadman wetaanaye wemuchazenge muchishanda naye. Then kubva ipo papo waakutanga kushanda basa rako wakamira saheadman, kwete kungomuka wakangozviti ndiri headman waakutofamba uchitoti ndiri headman uchitonganya uchidini, unonga uri kutobira vanhu. Saka tiri ipapo Changamire, ndofunga ndanzwisisa mafambiro anoita umambo kwaChigodora pamwe chete toti nekwaZimunya. Pakumiswa futi kwamunoitwa, hamufaniri futi kudzokera kumhuri kuti iko zvino
uyu taona kuti tauda kumumisa tichitsvaga mumwe wodzokera futi pamberi pemhuri pane kungomuka sekutsanangura kwamaita kuti pakanzi new office new administration. Handizivi kuti chidanho ichocho chakaitwa here chekuti vakadzokera futi kumhuri kuti iko zvino zvindafunga kumisa headman watiri naye titsvage mumwe headman. Hapana kudzoka kumhuri, asi mutemo unoti period ichinge yakwana munounganidza mhuri. Period yaacting yakwana zvapo zvazvekuti taakuda anofanirwa kuva aripo, mhuri yosarudza. Inini wacho ndiripo handifanirwi kuparamba, ndakatosununguka zvichikwanisika anenge atsarwa wacho iyeye achipinda pachigaro, kana akasununguka kushanda neni anokwanisa kundidaidza, vamunini muningina mufana uya kuno tishande tese, tinokwanisa kushanda tese. That is kunge akasununguka kwaari. Kana asina anoronga imwe komiti yaanoshanda nayo, asi zvinoitwa parujekerere senemhuri, kwete kungomuka ndingori ndega ndoti iwe bva pachigaro. Aiwa, ako kuna zvinhu zvakadaro. Saka ndisina kuenda kopinda mukati mwazvo, ndakatiregerei ndisiye zvakadaro, nokuti uyu munhu zvaari kuita zvaasi kuziva zvaari kuita. Mazuva apfuura Changamire takazoona futi mumapepanhau zvaakutenderera kuti chief anga agadzwa amiswa. Zvakafamba sei uye hazvina here zvazvinochinja pakukumisa kwaakaita, nekuti kana akamiswa achinzi haasi pamutemo zvoreva kuti nemadecisions aaita futi aripo anga asiri pamutemo. Ndizvozvo zvemakaona zvichibuda papepanhau, pasocial media, pafacebook, ichokwadi zvakaitika. Havasiri vanhu vakaenda kunomumisa, akamiswa neHigh Court. Chakaita ndechekuti pendataura paya kuti tinogara pasi semhuri toonesana. Ndiri panapa ndiri mwana wemba yeumambo. Ndine chikamu chandinoziva maererano netsika dzedu tichinge chigadza madzimambo nemaheadman nemasabhuku. Zimunya ndiye mambo ari chigodora, aine mapazi akafanana nana Muradzikwa, akafanana nana Munyarari, akafanana na Dzobo. Yakakura mhuri iyoyo. Saka nguva yese yapfuura iyo paina acting chief akanga aripo ainzi Kiben Birindi, wakanga ari kuekitira baba wake. Takagara for several times semhuri pa 22 miles along Bechnaf Road. Pane chiefs hall iripo, ndo yatinoungana semhuri. Takagara ipapapo several times tichikashana nenyaya yeumambo, kuti umambo hwakupinda imba ipi. Mazire andinozviita panyaya yeumambo nezvakaende koitika ndakaona zvakaenda kunosiyana, zvokuti pane vanotera channel ya DJ Ola wakambondiinterviewa, ndikapataura ipapo vanhu vakafungidzira kuti aiwa kutaura kwaari kuita otherwise kutaura kwekuti wabviswe pachigaro. Ndakanga risina kunga ndataura kuti ndabviswe pachigaro, asi ndakanga ndiri kutaura zviri mutsika dzedu dzevana vokwaZimunya. Ndichiti uyu haasiri iye waifarwa kuti anga achipinda paumambo. Chigaro chaakaenda kotora cheumambo wakaenda kogombira pakashandiswa wori. Wori wakawashandiswa iye ari kufungidzira kuti nevamwe vake vari kufungidzira kuti mhuri haizvizivi. Wakawashandisa wori, wakapinda ofisi yawakapinda, yatiri kuziva kuti ofisi yakapinda iyi yakatogurwa mari yakati, nemari yakagurwa yacho tiri kutoiziva. Hapana kunga akaunganidza mhuri. Kwakuzongoona munhu zvakungozi tana chief Clayton Zimunya aroda kuti agadzwe, mhuri isina kubvira yaungana, achibva aenda kunogadzwa. Saka kugadzwa kwaakaita iye wakafunga kuti vazvipedza, asi akanga asina kuzvipedza nokuda kwekuti pasi apa patinotsika apa pane matare, pane midzimu.
chese chatinoita tiri kutenderera pamusoro pevhu semhuri chinogarwa dare pasi apo nevari kumhepo. Saka zvakatanga iye wacho pache zvake semunhu akanga asikuziya kuti pendapinda apa pasiri pangu, zodzo yatagombira haisiri yangu, wakatanga kuita mapipi nezvishamiso. Chekutanga, nzvimbo yeMachigodora makaita Muperi Eben, makatanga kuoneka shumba, nhatu, yehono, hadzi nemwana. Dzimba dzakabatana, masiyana nekuti tione imba uko nemakomo nei. Asi shumba idzi dzakanga dzisiri kudya vanhu, dzaingooneka kana kungooneka matsimba adzo. Right. Ndo chiitiko chakatanga. Achiende agadzwa kudaro zvezvo, pakaende koti wakawabike doro rake. Kwachigodora kuti tine nzvimbo inonzi Nyachowa Falls. Inzvimbo inoera. Vanoiziva chinzi Mwoyo Jindwi. Panguva yehondo inzvimbo yaiuya makomrades achikumbira kumadzishe kuti munyika, kukumbira madzishe kuti munyika musadeurwa ropa nzvimbo yaZimunya. Madzishe aende kokumbira padziwa iroro riri Bopomo. Saka iye baba wangu wari pachigaro ndo vakatanga kuti vavhure dziwa iroro vachiripira kubikira doro gore negore kuti rodhi yedu isakonzerese matsaona, nzvimbo iyoyo vanhu vanofara vasanyura ipapo. Asi iye achipinda ipapo achiti wagadzwa wakaende kotora hari dzepaNyachowa Falls ipapapo, akaenda kodzishandisa kwaakanga ari kubike doro. Ashandisa kwaakanga ari kubike doro uku, mudzimu yepo papo yakawatsamwa mondoro dzepadziwa. Andimisa kudaro achipinda ipapapo, wakanga aenda kosarudza wake wakaenda kunosarudza kuti anga achienda kuita headman, zvisiri zvokusarudzwa nemhuri. Wasarudza waya akaenda kouya kuno kuHarare kuno kwakwenda kotora chiremba wakaenda kotora kwakwenda naye padziya ipapapo. Aenda naye padziya ipapapo, chiremba waya wakade kutanga kuita zvake zvechianhu achibva adonhere mudziya muyami achibva aenda. Akazooneka after 3 days. Akafa akamira mumvura, akanga achioneka chepamusoro pakati pemusoro panapa. Asi nzvimbo iyoyo asati anyura yakanga isina kudzama zvokuti ndichinge ndakamira mvura yakanga isingasviki muchiuno mangu. Asi chakazoshamisa ndechekuti chiremba yena achipinda imomo wakabva aenda kunofiramo. Mapurisa achibva waya kwatora munhu, waibva kwamurehwa munhu iyena. Kwatora munhu kwamuendesa mochari, vazonzwa kupi kwakuya kunovigwa. Pamusoro pezvo wakanga akaenda kuzvekunoti pendati hushe humambo ngezvemudzimu. Tiri patsika dzedu tinotedza tsika dzemadzibaba edu. Tine chisi chatinoti ngechasabhuku, tine chisi chatinoti ngechamambo. Chisi chasabhuku, masabhuku haayeri soko vese. Vamwe vanera chirandu, vamwe vanera soko, mitupo yakasiyana siyana yetineyo masabhuku medu. Zvichiende koreva kuti mapirire evanoita achiera chirandu achiombera zvakasiyana nekupira kwatinoita isusu vaera soko. Munharaunda kana muine hudyi hunenge hurimo, mukange muine kufiwa kusiri kumira zvakanaka, sabhuku anotaura nevanhu vake, vane mapirire evanoita nzvimbo idzodzo kuti dziteramire musange muchiite njodziba. Asi nekuda kwekuti uyo achipinda pachigaro cheumambo wakaenda kuti hakusina chisi chasabhuku, hakusina chisi chemaiti chemadzimambo chiyachi, ndaakuisa changu inini, obva aenda kuisa chisi chake. Mapipi nezvishamiso kwachiramba zvichibuda zvichitenderera zvichiita sei. Kusvikira pari nhasi abva aende konzi ngaamire pachigaro. Chaende konzi amire pachigaro haina kobuda iri nyaya yekutadza kuite zvichanhu chaakanga ari kuita. Umambo hwanga husiri kufaniro yekuti hunge huchipinda peari. Umambo hwaifarwa kuva huchipinde pane imba yasara iriyo mukuru Mazimunya. Zvapinde paimba yasara iri mukuru Mazimunya, kunyange hwainyapinda mumba mavo,
vanhu vokwazimunya vanga vasingazvirambi, asi zvaifanirwa kuti zvipinde pane wasara ari baba mufamily yawo uyu mwana ndichimuona kwandiri ni mukoma. Asi murimo muna ana baba achinoti muna baba nhingi, muna baba nhingi, ndo waifanirwa kuti wapinde. Kuti iye apinde ipo papo waifanirwa kuti chapinda pana wasara ari baba obva iri ndakura ndaadvisor ndakupa iwo mwana ndichikusupervisor uchisiyanda basa. Asi haana kukwanisa kuzviita zvinhu izvozvo. Wakandamba nekundotore chigaro chake kwakuende kotibikire mbudza mudunhu redu. Toende kouya tiri panyaya yeumambo. Tinoti tikatadza kuzwisisana, tikatadza kuwirirana, tine masvikiro atinoti ngatende tokonsulta kumasvikiro kuti umambo hwakuenda panani. KwaZimunya tine svikiro rinonzi Tenzi Mavhima. Ndopana ndoda kubvunze papo Changamire tichidzoka pana Tenzi Mavhima kuti uyu agadzwa uyu akauya kwaMurewa kuzotora munhu wake wechivanhu munzvimbo makanga musisina masvikiro ere. Ndondoziva kuti nzvimbo yega yega inonzi tine svikiro redu nhingi, ndiye anotibatsira kupira patinopira. Nei akabva uko kuuya kuzotora mutorwa asingatozive chivanhu chinoitwa machigodora kuti auye aite? Chinoitika ngechekuti kazhinji kacho munhu kanga uchiita chinhu chinenge chisiri straight, unenge uchida kungoita zvekungohwanda. Chinangwa chaakaenda kotorera chiremba aibva kwaMurewa chakanga chisiri chinangwa chekuteramirisa nzvimbo, nokuda kwekuti nzvimbo iyi ichide kuzi ibikirwe doro chekutanga masabhuku vanotanga vaenda kobvunzira kusvikiro redu ratinoti reMwaZimunya, ndo rinotitaurira mwaita masvosve, mwaita hudyi, tinotora hudyi huya toisa mwatinoisa toendesa ikoko ouparadzira ikoko hudyi hopera. Saka uyu chinangwa chake chakanga chisiri chinangwa chekutora chiremba wokuti auye apetere nzvimbo. Zvinhu zvevakaenda kunoita vari vairi zvekoti iwo chipinde pachigaro zvisingazivi mhuri, kwakanga kwakude kuuya kude kupeta pfungwa dzevana veMazimunya kuti tinyarare tigare pasi, asi midzimu yakaenda kozvirwisa ikati kwete zvakadai hazviitwi munyika mangu. Saka akaenda kuuraya chiremba kuti yo ifaiwo nokuti wakanganisa. Iye wacho pari zvinezvi wakanga ari kutenderera achizviti ndini headman, haona kuiswa nemhuri. Pamashopu turuzwa kuti urupota achirohwa nevanhu. Une dare rainaro, amenoti dare rainaro wakaroona kupi? Dare rainaro nditi wakarigadzirisepi? Mhuri yakaungana ikanetsana naye akanga akuda kuti asungiswe kumapurisa akanyepa kuti ndakarigadzirisa pambare. Amenoti pambare pakugadziriswe dare rine ngwarati dzehurumende here, mabheji ari pahedi dzemapurisa nemasoja dziya idzi, bheji iri raakugadzirwe mubare here hatichatozivi. Achibva azviramba. Nhasi unowu kumiswa kwaenda kuita uyu, zvese zvaakanga ari kuita zvisiri pamutemo, zvichiende koreva kuti mhuri yeKwaZimunya pakufarwa kuti pane anenge apinda pakuenda kuitwa restart the formula, kutanga panyowani. Masabhuku angu ese makabvisa akanga aripo ngaadzoke ipapo, maheadman ese akanga aripo ngaadzoke ipapo, kana kuti ndaakude kuti chinditsvagirai vanhu vanotsvagwa semhuri achiteedza pamutemo wetsika dzedu. Ndo maonero nemazire andiri kuzviita. Ndichiende kouya pane zviri kuramba zvichitenderera panyaya yeumambo iyi. Vanhu tikajaira kuita huori, tinenge tajaira kuita huori. Munhu usapinda muofisi isiri yako. Tine vamwe vanhu vari kutikanganisira tsika dzedu dzemazimunya, tsika dzeumambo, tsika dzeuheadman, tsika dzeusabhuku. Uyu uri kunatse kuzviziva kuti he is wrong pane zvese zvaakaenda kuoita. Haana kuita zvinhu zviri mutsika dzedu. Pekutanga wakaende kobhadhara mari dzaakabhadhara kuofisi akabhadhara achibva angoiswa mhuri isi kuziya, mhuri iri kugunun'una yese gunun'unira munhu wani, midzimu yabva yatsamwa. Nhasi unowu nyaya iyoyi yagadzikwa pasi neHigh Court, uri kunzi une wakamubheka kumusana, uri kuenda zvekoisimudzirazve
wakaisumudza kuti iende kusupreme court. Kuri kwakwe yakabva ichidzikiswa paHigh Court nemhuri yekwadzobo yanga iri kurwirwa umambo ihwohwo. Supreme Court yobva yadzikisa paHigh Court kuti chiendawo pajudgment. High Court yopa judgment iyo wakuidzosa futi kuSupreme Court. Zvichireva kuti vanhu ava vasuda kugadzirisa nzvimbo yaZimunya bavo. Warudo kukonzeresa nzvimbo yaZimunya kuti irambe ichisheka ingoramba yakangoshorwa. Takutombozvitsvetawo kunyika kuti nyika inotowo kudini kana vanhu vachitikanganisire tsika dzedu isu tichida kuti nzvimbo dzedu dzinge dzakateramira. Vanhu voramba vachiti nzvimbo yedu inge ichisheka. Touyazve kana Supreme Court yakadzikisa nyaya kuHigh Court, High Court ichipa judgment, zvichireva kuti munhu uyu zvaakaenda kuita ngezveuori, zvaakaenda kuita zveuori, wakaenda hana mhosva here munhu uyu kuti wakaenda kosainisa president manyepo. President ana chanoziva anenge ari kuofisi kwake chake, unongopiwa mapepa ekuti mhuri yawirirana zvakati osaina, alright it's okay, kupa go ahead. Asi iye zvaakaenda kuita zvapuruviwa nhasi uno kuti zvawaita izvi uri mwana haufaniri kunge uri pachigaro baiwo, wakaenda kobire nyika, wakabira state wosainisa president manyepo. Nhasi uno vanhu vekwaZimunya vanenge vari kuchema chema vachiti president ndiye uri kutiitire uori, asi vamwe vanhu vari kunze vari kudyira zvemhuri dzisiri dzavo. Hapana musha usina ushe, hapana musha usina umambo. Tonga kudzinza rako iwe usatonge mudzinzaro wamwe. Dzinza rako wapedza ri ugadzirise umambo hwekwako neushe hwekwako kuti uzopinda umambo hwemaZimunya. Vari kutitadzisa kuti tigare zvakanaka. Dai vanhu ivo vabuda mukati menyaya, dai nyika yatoonerawo kuti umambo hwekwaZimunya hwazonyanya kurebesa kwacho. KwaTenzi Mavhima vari kuramba vakatomisa kuti hatichaendi kwaTenzi Mavhima nekuda uori. Kana zvichikwanisika kutotendesa kusvikiro rekwamunhu Mutapa, kune masvikiro anotonga akawanda echiti iro svikiro riyapo, iro svikiro riyapo, iro svikiro riyapo, masvikiro ovheneka kuti umambo ngahuendapo. David wakatorwa ari kumakwai, aine madzikoma, aine madzinin'ina, aine madzibaba, akanzi uzodzwe riyapo. Saka avo vari kutenderera pamusoro pechisiri chavo, hatisi kuziva kuti chikonzero ngechei. Dai vatisiyawo vanhu avo vari kunze uku ngavasapindire munyaya dzemaZimunya. Vanodai here kuzodzisiya vanhu vemaZimunya vatemana nematemo. Vari kukusima mhodzi yakaita sei mumhuri yemaZimunya. Mhuri dzavo wapedza here kudzigadzirisa dzakagara zvakanaka here kuti wapinde mukati mwenhau dzemhuri yaZimunya. Ngavasiya dzemudanga dzitungane dzega, togadzirisana zvinhu zvoita zvakanaka. Isusu chatiri kuda, tiri kuti umambo hushe hwemaZimunya huswatuke. Kuramba uri kusheka kudai midzimu iri kuramba, ukaiswa pane munhu ari responsible neumambo kuti uyu chijana chiri pane uyu, munoona nyika yaZimunya inoende kuita Canaan. Inyika yeuchine mukaka, asi iri kodirwa sauti mumukaka imomo nevamwe vanhu vasinei nezveumambo. Hatizivi kuti kude mari here, utsinye here, chinyi, tiri kutadza kutozvizwisiso. Tida kuuya pana Tenzi Mavhima Changamire. Semhuri ndanzwa mataura mapipi kuti pakaonekwa shumba, mapipi aiitika nekuda kwekuti umambo hwanga hwaenda pasipo. Asi imimi semhuri muchiri kuenda here kuna Tenzi Mavhima vachikuudzai sezwi remachigodora kana kuti remaZimunya kuti zvinhu ngazvifambe neapa, nekuti dzimweni dzenguva zvese izvi zvinogona kuva ari matambudziko akuteera nekuti makanganwa kuti manga mune ziso revari kumhepo ranga richimbokutungamirirai kuti apa ngatiite so, apa ngatiite so, apa ngatifambei takadai. Pari zvinezvi hatisiri kuenda. Chikonzero chiri kuti tisaenda ndechekuti pekutanga svikiro rakaonomineta kuti uyu ndiye anofanirwa kuti apinde paumambo panguva dzetakanga tiri kuenda. Umwe achibva aenda kotuka svikiro, ndichibva ramutaura kuti iwo zvorundituka kwauri kuenda rwendo rwako wasvikibayo wakaita accident nemotikari chibvafira ipapo. Vanhu vachibva kuti isusu hatichadi kuenda kwaTenzi Mavhima nokuda kwekuziva kuti kunotaurwa chokwadi. Ukange hwazi umambo hwemaZimunya ngahuite hweCommission, vana mambo Makoni vakatombouya vakamboimirira several times. Ukanga hwazi ngahuitwe hweCommission hwekuti 5 years uri kutonga
wobva 5 years uri kutonga wobva nekuti wanetsa umambo hwemazimunya ukaende korambwa kuzi ngatiteedze tsika dzedu. Asi chiri kutishamisa ngechekuti zvawakarambwa kuzi commission hatidi kuti huite commission ngatiteedze tsika dzedu. Hatisi kuchadziteedza tsika idzodzo, taakushandisa mari yekuti tipinde pachigaro chinenge chisiri chedu nei. Kana zvazi ngatiteedze tsika dzedu ngatifambei nehukuru kana kuti ngatiende kumasvikiro ochinongedzera kuti uyu ngaite mambo uyu ngaite mambo zvinhu zvoita zvakanaka. Ndanzwa mataura zvinhu kana kuti zviga zvemazimunya zvakatyorwa nemakomana vachidawo kutora umambo. Panozogadziriswa sei? Ndanzwa iko zvino matsanangura mukati tenzi mavhima vanhu vasvikiro renzvimbo vakatukwa umambo wachona futi wakatorwa uchiiswa pawango usingafaniri kuenda, zvakazoitisa mapipa ekuti n'anga yabva kwamurehwa inosvikonyura mudhamu rari risingambonyudze. Zvinozogadziriswa sei? Chiripo ndechekuti tikange tiri mutsika dzedu tinofanirwa chinonzi tsika kuteedza culture yedu. Tikangobataidzwa kuti tsika tisingateedzi culture yedu hatina kwatinenge tiri kuenda. Ngatidzokei patsika yamambo Zimunya wakatanga neumambo. Nhoroondo yeumambo hwachief Zimunya inozikana kuti wakabva ari kwakati akasvika pakati akasvika pakati kuzonzi Zimunya zita iri rakabuda nepamusana pezvakati. Une mitemo yaakanga akaisa mudunhu make. Mitemo iyoyo ngatiiteedze. Kana zvakanzi mitemo tsika dzedu dziri kuti ngatigare pasi semhuri toende kokonsulta kusvikiro, kana kuti asara ari mukuru Sara Pawana ndiye wako opinde pachigaro ichocho, kana kuti ngatikonsulte svikiro richinongedzere kuti uyu ngapinde paumambo, ndo zvinenge zviri right. Zvinhu zvinotiitira zvakanaka, panenge pasina dambudziko. Ndinofunga ndingapa zvakaita example ya Chief Mutasa. Mukaona umambo hwa Chief Mutasa hausiri kusheka. Chief Mutasa handingati izodzo kana kuti unosvikirwa kana kuti une mweya unobuda pari. Chinzvimbo chakasvika nguva yakwana vachiteedza tsika dzavo vaira shumba. Saka muchiona pasina nedambudziko riri pana Chief Mutasa. Zvimwe zvacho achitotaura mudaro kuti anotoita kunga munhu ari kuprofita. Nokuda kwekuti chiri kutaura pari haasiriye, midzimu iri kutaura pari nekuti yakagara pari ichiziva kuti ndo petaakuenda apa. Saka uyu wakangogare pachituru. Atingambomuti tingatoti he is the air chief. Haana kugara pachituru, wakatogara pamhepo. Midzimu yakagarapo iye wakagara panapo. Dai kuri kuti midzimu yakagara pari inguva yake, asiriye ari kutonga, iri midzimu iri kutonga, nyika iri kupembera, nyika ichigutsikana, nyika yakateramira. Asi uri kutonga ari semunhu asina chainacho pari. Kana aine tsvimbo yaari kutonga akabatawo maoko, ingori tsvimbo yaakapuwa kuhurumende kungori inspector bazi kuti ndi chief tsvimbo iyi, asi tsvimbo iyoyo haina kunga yakagamuchirwa nemidzimu. Haanafanire kunga ari pachigaro ichi. Ungagombira ungadini, kunyari kufa ngasafunga kuti waroiwa ngemidzimu. Indakatoti izvo zvatoda izvizvika zvanaka izvi. What goes around it comes around. Haafanirwi kubatikana nekubudiswa kwakaitwa pasocial media. Ngaafare nazvo nekuti kwendiri inini wakandibudisa pasocial media. Ndisina mhosva naye. Asi iye une mhosva nefamily yese, including inini wacho mwana wemba yeumambo wakatibirwa futi mazano. Ndiri mwana asi chadoti zvifambe nenzira negwara kwaro. Ndizvozvo. Ndo pana mbenge ndabvunza paya changamira ndikati sezvo murume uyu akanga apinda futi paumambo zvisina raramiro yekuti anga aripo, zvichaitwa sei maererano nekumiswa kwamanga makaita, nokuti takutoti kumiswa kwamanga makaita futi kwanga kusiri pamutemo, zvichagadzirisika here, pachaitwa sei? Zvinenge zvakuenda maringe nachief anenge aende kunoiswa. Nokuda kwekuti panenge paina acting
nasubstantive anenge apinda pane hand over and take over. Tine mabhuku etaishandisawo matare, tine nyaya dzetakanga tisina kupedza. Izvozvi nyaya idzodzo dzakazorora. Kuzorora kwedzakaita ozviwanhu vari munharaunda vari kuchema nekumiswa kwendakaita, nokuda kwekuti vari kuona ndichiuya kuZim Newsbeat uye munditorere nyaya idzi. Nyaya dziri kutorwa neZim Newsbeat hadzisiri nyaya dzemudunhu mangu. Ndakupinda mativi mana enyika, ndakubatsira kunze uko, asi pendiri kugara apa hapana vanhu vari kuchema nokuda kweumwe munhu. Dai akaenda kunoti uri kuda kutimisa, unoita fast track zvinhu zvako, you do it fast track. Wapinda pachigareyo, uyu munhu hausiri kumudawo, muri garai pasi, ndindapo inini, right, ndipe iwe anofanirwa kunge akabata chigarechi. Then wait, hand over and take over, kuitira kuti nyaya dzisina kupera dziya dzionekerwe pedzakasiyirwa nepedziri kutangira dzichienda. Ndo chimiro chiripo. Aiwa, ndoda kutenda Changamire Chikodora. Ndisingazive kana paine mamwe mashoko amunoti nhasi ndoda kusiyira mhuri yeZimbabwe. Zvandingakwanisa kusiyira kumhuri yeZimbabwe ndezvokuti ndingawe ndakamiswa pachigaro, asi basa ndiri kuita rekuyananisa vanhu. Pane vane maproblems avo tiri kuyananisana. Ndinetarisire kuti papeji pangu pane nhamba dzefoni, vazhinji vari kutondibata ipapo vachindifonera ndichivayananisa. Ndinetarisire kuti pane vamwe vanenge vaine havo maonero avo evanenge vachiita akasiyana nevamwe. Ndichinge ndadaidzwa kune vanhu vanenge vaine dambudziko ravo, kumwe kunokwirwe transport, handigoni kufamba mahara ndichiya ndichigadzirisa dambudziko kana kuenda kumadzimambo koturika nyaya yavo. Vanhu ndinotaura ndipei mari yetransport ndiuye tobatsirana. Saka vamwe vanenge vari kufungidzira kuti nedzimwe dzenguva ndiri kutora mari dzevanhu. Aiwa kwete, changu inini ndiwo nedambudziko, handingabudisi mari yangu inini ndoita up and down kugadzirisa dambudziko remumba mako. Ndiwo unochindisponsa patransport, ndouya ndogadzirisa dambudziko rako, zvinhu zvoita zvakanaka, vanhu mogarisana zvakanaka, tosima modzi yerunyararo nerugare, vanhu modanana, upenyu hwofamba mberi, zvinhu zvogadzirisika. Then chikumbiro chandinoda kuti painewe mhuri yekwaZimunya wari kuzwa zvandichange ndichitaura, ndiri kuti mhuri yekwaZimunya ngarisarara nezamu mukanwa. Umambo inhaka yedu tese, asi chatinoda toda kuti ifambe iri mugwara. Kune vari kuita misikazwa yekuti umambo ukezve hwadai izvizvi handindaide kupindepo saka handichakwanisi kupindepo. Kwakutengesa umambo hwedu, achitengeswi baichi ngechenhaka, iheritage yedu, ngaifambe mugwara mutsika dzedu, ndokuti tishandidzane nevanhu zvakanaka. Zvekuti dai paine vanokwanisa kofeya mudunhu raZimunya maererano nemukomanawo, munozozwa zvakawanda pamusoro penguva yaakange ari pachigaro, pane zvakaitika mukati mevanhu vaanganga achitungamirira nemagarire aakanga ari kuita. Kune avo vari kumusukumidza kuti nyaya ngaidai, vanozotadza kuzoenderere mberi vachinge vaona chimiro chakaita seichi. Tiri kuti umambo hwamaZimunya ngahushayiwe munhu wekunze anopinda mukati mawo. Munhu usapinde muofisi isiri yako, gara muofisi mako. Siya vana vokwaChigodora, vokwaZimunya, vokwaMunyarari, vokwaMuradzikwa, vokwaMusabayana, mhuri yaZimunya yese, regati kweshane tiri tega, tibayane tiri tega dzemudanga, budaimo tizoregera kuchema ndimwi mangwana. Nekuda kwekuti mukaramba muchiita zvemuri kuita hamusiri kugadzirisa dunhu redu, muri kutiparadza, muri kutiuraya. Tiumbei zvinhu zviite zvakanaka. Aiwa, ndoda kutenda Changamire nenguva
makatipa zuva ranhasi kuti tinge tichisangana tichigarisana muchititsanangurira mamiriro akaita zvinhu munyika yeKwaZimunya uye nekuti zvingagadziriswa sei. Ndinovimba vane nzeve vanzwa uye nekutsanangura kwamaita kumhuri ndovimba mashoko vabatisisi. Aiwa, ndinoda kupa kutenda nemukana wamandipa kuti ndinge ndichibudisawo muono wangu kubva kune vanoteerera vemhuri vanenge vakavharwa pfungwa wange vanovhurika. Izvozvi kutaura kwendatoita kudai izvi pane vemhuri vanoziya nezvetsika dzeumambo hweMazimunya. Umwe neumwe wakutotarisa kuti iro gombero rinodovhara mhepo, iro gombero rinode kuvhara mhepo. Chandiri kushuwira ndechekuti umambo ngahuende pane munhu akakodzera, kwete kuenda pamunhu asiri iye. Nyika yedu haiteramiri, asi ndinowimba nekutarisira kuti zvezvadai izvi zvatofumuka, umambo hweMazimunya wako ugadzirisika wakuita straight. Mazvita hei? Aiwa, tinotenda. Mazvita. Ndinovimba mavanzwa Headman Chikodora vatanga tiri navo muzuva ranhasi vachititsanangurira mamiriro akaita umambo weKwaZimunya nekuti zvii zviri kuda kugadziriswa kuti umambo hwavo hunge uchifamba negwara rakanaka. Ndovimba mazuva apera vazhinji makaona nhau dzichitenderera kuti changamire vakanga vagadzwa kunzi ndivo chief Zimunya vakamiswa nehurumende kuti aiwa chimbomirai pane chino nechino chinenge chisina kufamba zvakanaka. Ndovimba vane nzeve manzwa Headman vachitsanangura kuti zvakafamba sei uye matanho angatorwa nevemhuri kana kuti nemhuri dzese dzemazimunya kuti umambo ufambe mune zvakanaka. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere, njeti chisarai.